Ngatitamukoti Firemba Simbarashe ndiwe Mukodza Blessing changamire nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezvaro vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu ne-US 1500 yane mboo dzako svikwa nemari yedare akutora izvozvo ndi Firemba Simbarashe achitaura kuna Mukodza Blessing. Aripo here mukadzi wake hanzvadzi yako kana iripo uyai mugare pakata taura tinzwe Simbarashe. Ndinotaura kuti ndikuchengeta muzukuru, saka muzukuru nyaya iripo kurwurwere, saka iri kurapisa. Mari yekurapisa achidini hatichaiwani, saka isusu ndosaka tauya pano tipe mukwasha mwana wake atipewo pfuma yangu. Iyo hanzi urado utope mukwasha mwana wake. Aiwa, it's okay. Ndoda kutoti mukwasha ndimupe mwana wake. Ndizvo here uda kuti mwana aende kumukwasha here? Inini? Zvataurwa nana baba, asi kana zvichibvira kugadzirika mwana ndichengete ndinochengeta. Ndichibatsira pakuti mwana akarwara tichirapisa tese. Aiwa, mwana anogara namaika? Ndozvandanga ndichitoshuwirawo kuti ndai zvadaro. Ndoshama kuti mungape mwana muduku uyo kune anoabuswa. Ichokwadi. Mwana anogara kuna mai. Zvamunoita mabva panapa ka haasi kuchengeta mwana handii. Ndochikonzero handii. Nyange akarwara pachona. Unoenda wabva panapa achakudhairekta kunoendwa. Mowa maenda paMajor Street apo mondofira mai kumaintenance. Handii kuti apuwe maintenance anobhadhara mari every month kuchengeta mwana wake. Pamaintenance ipapapa anga ari kubhadhara, but mishonga mizhinji kuda US anorwara pese pese mara TGS mazigi saka mafamasi achibhadhara mazigi. Mazigi ari kubhadhara mafamasi kuda kuti zigi wanoti hatindi. Ndo imwe nyaya iri kunetsa apa every month mishonga inenge ichitongodiwa. Iyo haudi mwana wako here iyoyo kuti unoda kuti mwana wako atambure. Unotadza kuti uchengete. Nekuti kapamwe kamaintenance kakaiswa kari mazigi kana kuti ari madhora ari mai. Pamusoro ichakamira. Ini mwana ndiri kuchengeta. Ndinopawo zvinenge zvichienderana nezvandinowana. Kuchengeta mwana ndiri kuchengeta chaiko nemwoyo unoda. Handina kana dambudziko. Unomupa mari pamwedzi? Ndinomupa $25. Saka iwe $25 unodya pamwedzi? Ndizvo pari zvino ndizvowo zvakaitawo mawanira. Iwewe unodya $25 pamwedzi here? Iwewe wega? Ndine mhuri yandagara yandinayo yandinochengeta. Ndinofunga mujinga wayarasana nestatement yake. Semoni riri kuti atezvaroda mazipfuma zake. Hatisatapinda tichi tiri kuuya tatoona kuti pane chinyawo yanga ari kuda kutaura kuti nhau yepfuma tiri kuuyako. Hatisatapinda kunhau yepfuma muri right kuti tizomubatsira kuti aiwa nhau yaari kuda ndezvi but angoona here kuti pane kadambudziko karipo katinoda kuona pfungwa dzake kuti kana achiti anopa mwana $25 pamwedzi iye anorarama ne$25 $25 pamwedzi unorarama here imimi? Mwana wacho ari kurwara. Mwana achirwara anoti pamwe pacho anotanga kungobleedha mutsutsu akada kungoti furu akada maronda mukanwa.
zvese anogara angorwara badzi. Ndinogara ndakaenda mufamasi ndinotovaudza baba kuti arwara oti handina, pamwe pacho arwara pamwe pacho oti handina mari yemushonga. Izvo kuchengeta mwana wako rudo rwako. Handiti kana Majesty Court yakakuti bvisa $25 pamwedzi, iwo wondobvisa 25, akanga azokura mwana uyu mangwani uchazenge wakudini, waakuenda doctor kana kuti achi munhu mukuru, waakuzoenda waakuda kundodii, mwana akuregera kukuona, waakushungurudzika kuti dai ndakaziya. Izvo kuchengeta mwana wako rudo. Kana uchiti 25 iyo yakanzi neMajesty kubhadhara, iwo uchiona kuti yakakodzera zviri kwauri, nekuti hapana maitiro atingaite kuti tidii. Maybe chaungaende kuenda kureview kundoti mupuwe review, but kana asina rudo anongoenda aine fake pay slip, anongototaura kuti handikwanisi, inongoramba iri pa25. Saka toda kumudzidzisa pamusoro perudo, nekuti kuenda kuMajesty Court varume vazhinji tinozviziva, tunohwandisa mainikamu edu. Unongori kuti uri kufikisa mwana, mangwani kana azokura manje chinhu waakuenda manje iwewe waakundodini kundozemberana nemwana uyo, which is very bad. Ida mwana wako ari mwana muduku, uchimuchengetawo, uchimutengera mishonga, uchidii. Handiti tinongotaura apo rudo. Ngatichipindei munyaya. Vanoda pfuma yavo. Pfuma yamunoda chii? Chitaurai pfuma yamunoda iwe simba racho. Inini ndinongodawo pfuma yangu. Hapana pati mombe nhatu, mbudzi nhatu neUS 1,500. 3 mombe, 3 mbudzi, $1,500. Yusa pamusoro pe$25 yangu pamwedzi. Ayo ndezvemenzenedzi. Haizvanatezvara izvo. Vanatezvara toda madamages handiti. Notiroora. Andoda madamages angu nemasungiro. Madamages mombe nhatu, masungiro mombe nhatu ne$1,500. Saka anoti chii? Ini chokutanga chezvara handivazivi. Mai vemwana uyu takangosangana zvayo zviri zvemisikanzwa. Takange tambofambidzana panguva yacho, asi vaizviziva kuti ndakaroora. Izvozvo Mwana yeukaiferemba vaizviziva kuti ndakaroora, ndakavaudza kuti ini ndakaroora mukadzi ndinayo uye handina tarisiro yekusiya mukadzi wangu ndichizoaroora iwo kana kuita mwana nawo. Izvozvo zvaive zvakanjeka. Saka izvi yaingove misikanzwa yatakaitawo iri kusango. Taitarisira kuti zvinoperera kusango. Saka nevaroti tinoda madamages. Handitovazivi tezvara vacho vari kuda madamages. Pamaita kusango vachiziya here hama dzacho? Kwete. Pamusoro mai vemwana vaiva munhu mukuru anogona kuzvibvumira kana kuzvirambira. Saka ivo vakabvuma kuti tifare hedu tichidaro. Vakanga vachinyatsonzwisisa kuti inini ndine mhuri yangu. Iyo mai vemwana wakabvuma, iye angapiwa permission nani mai vemwana? Ndangobvunza mubvunzo iwo hauna kupindura. Ndo zvandareva pokutanga kuti izvi zvakave zviri zvemisikanzwa. Saka misikanzwa kwayakukuparira. Mai vemwana vakanga vachizviziva kuti inini ndine mudzimai wangu, ndine mhuri yangu. Warume wangani wananga wakadzi wakawanda? Inini ndakanga ndisina kumbobvira ndavapa. Tati warume wangani wana wakadzi wakawanda?
Variko vazhinji. Wane formula here yekuita wakadzi wakawanda? Ndoti vanenge vachiri chido chavo chokuita ani anenge aine chido varume vacho. Saka iwewe kana uchitsvaga umwe mukadzi uine mukadzi uruda kuita sei? Inini handina kutsvaga mumwe mukadzi, yaive girlfriend yekuti taingofara. Saka Simba nyatsoinzwa Simba urumudaro a blessing zvoutaura kuti uye aiziziva kuti ndine mukadzi iyeyo aiziziva kuti iyo ndine mukadzi ngatifare zvedu ndizvo asi makaita mwana kufara here kuita mwana muchini here kari munhu saka uda kuti ndewani ndizvozvo mwana haraswe Achangami. Mai wacho akasvika kumba kwavo, mai uvana waike. Wachitaura nenyaya yemupwasho. Pwasho akangwara. Zvese zvichiita mwana uyu anozviziva kuti mwana ari kuita zvakati zvaari kuziva iye. Kunze akangwara chinda. Unoratidza kunhanana waari kuita muno. Ungarara nemwana wemunhu uchiti uchaita girlfriend. Uita nhumbu wotonana basa nako. Aiziva kuti takarohwa. Kutaura here kunyaya. ndaisamukuzwa kuti uyu watakura kao ane mumwe mwana here mukadzi musikana? Handizivi. iwe hauzive iwe. Saka iwewe uchaita hako bhuru rine mukadzi waro uku rinongondota shamwari neuyu roitisa nhumbu, robva apo rondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu, robva apo roenda iyo uchingoberekesa hako uchitaura nekuti ini ndine mukadzi wangu. kuberesa tiri tiri kutamba Pamusoro iyi ndizvo zvakaita kuti ndinge ndiri kusapota mwana. Ndakanzwisisa kuti mwana ndizvokutika uchaita bhuru nekuti urindorara une mukadzi wako but waurindorara uku uri kungondospoira wosiya waitisa pamiri woenda wodzoka kumukadzi wako woenda panext wondoitisa pamiri woenda panext uchidaro ndiwe bhuru muarea. Vana wevanhu uchisiya wanhumburisa nekuti iwe une mukadzi wako. Ndo zvauri kutaura kuti haiwa inini nekuti kana ndikandotamba nemusikana ngazi nemukadzi wangu zvandiri kutamba naye izvo kutotamba aita nhumbu ndo hazvine iyo neni inini mwana wevanhu watospoira watopedza wako mukadzi ndechaiye wabhuru remumusha mablessing yaari kuwapa handitanonzi blessing mablessing yawaropiwa wakadzara right. Tingareke nenhubu idzi nekuti intention yake tikutoona kuti anofanira kutoti atoripire pakuru nekuti intention yake haanga asitorina neintention. Uyu aitofunga ndawana murume iye achitoti ndiri kungofarwa hangu naye. Saka kana ndapedza kufara naye next wotsvaga futi umwe wekufara naye achienda achingodaro nekuti haana kana iyo nyadzi pakudanana nevana vevanhu. Mukadzi wake vasati vatomboita zvikora kana Blessing, inini ndiri hanzvadzi yaBlessing, ndakataura naye ndikamuzivisa kuti Blessing akaroora ane mukadzi, zvikanzi inini ndiri kungoda hako mwana wangu nokuti ndigone kuchengetera mwana wangu, ndikuda hako mwana waBlessing. Ndizvo here zviri kutaurwa izvo. Akatoti hanzi ndenge ndisina basa nekuti Blessing azochengete mwana, inini mwana ndiri kungoda mwana wangu kuti ndizozvichengetera.
ndizvo here zviruda ipapo ndinopokana napo Changamire, because na Blessing asati atoroora takatanga kutodanana for 6 years tichifambidzana asati atoroora. Kwabva azongoti for a sudden akati inini ndane mukadzi yokaisora hako ndakakukanganisira, kwabva ndatosiyana naye. Kwabva azouya futi aroora 6 years dzakazara. Ndifunga anofunga anondirambira 6 years tichifambidzana atitingori jaya nemhandara. Kwabva azoti yokaenda dini ndatotizirwa ndaita mukadzi andidini anditizira fine vandatosiyana naye. Blessing ndiye kuzoya futi kumba kwangu ndakutozvigarira ndega, ndiye kuzobarwa kwemwana uyu ndokuzoya futi kumba kwangu ndakutozvigarira ndega. Akati aiwa ini ndakatoona ndakakukanganisira chinhu ndakakuitira chinhu chakashata ndikakuurayira upenyu hwako, saka ndadzoka kuti tichidini tichigarisane tichiite mhuri yedu pamwe chete for sure bhadzo. Saka tete pawakafona wamenoti handiziva mutete ndiani wakazondifonera kuti Blessing akaroora. Andifonera kuti Blessing yako ndakati alright ndadini ndazvinzwa kwete kuti ndiroda kuita mwana wangu. Hanzvadzi yacho ndiye kuzouya bvunza kuti kuuya akazoe nguwe kuzouya futi kuti aiwa sora hako ndakashaicha ndikakudai somva ndazongotizirwa for a sudden nemukadzi wacho wakachata ere akauya ega kunditeera ndega zviwairi hazvipindirwi muri kuridwa ndakatoshanya kumusha kwawo futi ndakashanya vanondiziva Vandiye mukadzi Checha wakupindira vanhu vanyaya vanhu vaidavo. Handizo tingwezi kutaura mukadzi inisire kumusisa chii. Asikana nayo tete wacho. Ngaroore mwana wamunhu kumusisa chii. Kana iwo tete one muri mudare rechiwanhu pamberi pamambo. Shuwa kadari muningine nyika na mwana wenyu kuti ndingodanana nemunhu angondiitise mwana. Mama. Ini imosiya zvakadaro. Ndakatotaura namai vake. But zvinonzi Nyaya kuna mai vake ndikataura namai ndikati taurirai mwana, taurirai mwana. Mudzidzise kuti varume kana varoora ngaachisiyane naye, of course kana vakambodanana kumasoro zvakatopfuura. Ngaatichadzozvo murume wake anoda kudini, anoda kuroora. but zvinonzi Blessing ndiye akazoenda akati aiwa ndakatadzawo. Munozviziva hasha dzevarume here imi? Ruchiwa rwevarume munoruziva? Munoruziva here? Kuti uyo azovhure makumbo anenge atonyengerwa naBlessing, anenge atomutaura masweet nothing. Tatopedza tichitaura kwekupedzisira takutotenderedzwa zviri kutaurwa natete ndezvechokwadi. Inini ndino kutaura kwandakaita namai wemwana ndo mashoko avaitaura iwa kuti Blessing mira kunyange ndikaita mwana ndinogona kuchengeta mwana wangu. Unere mutupa wako. Unere mutupa wako. Simboti. Inzwa yakatsoka. Uyu mwana wenyu isimboti. Ndosaka tezara kuti mwana wenyu isimboti ari mumusha mawo. Vakuda mari yawo. Iwe haudi here kubvisa mombe yeumai kumwana wako? Inini handina kuroora yokai. Kubvisa mombe yeumai pachiwanhu. Weza wakaroora hauna kuroora. Mwana anofanira kubvisirwa mombe yechi? Yeumai. Simboti. Ndiri kutanga kuzvinzwawo pano. Ndakutaurira. Mwana wese ndosaka uchinzwa kuti zvinopuka ngozi. Mwana uyu asakabvisirwa mombe yeumai. Mwana uyu anofanira kubvisirwa mombe yababa wakaberekawo mwana mukadzi uyu. Mwana uyu anofanira kubvisirwawo mombe yemadamages, kupwanya musha wewanhu zvisingazivikanwi. Ndo mombe nhatu idzo dzauri kunzi ubhadhara. Mbudzi mwana uyu anofanira kusungirwa paanoberekwa. Ndo mbudzi nhatu idzo. Saka dare anofanira kubvisa chii mukomana uyu tichipedze tikaewa. Asi iwoyo kai kunze komwana yaona mumwe mwana here? Ndina. Yaona ndiye. Ndiye mwana wacho.
Right. Eh. ingori nyaya yatozvitonga kudhara zvamataura kuti mbudzi mombe panodikana mombe mbiri yababa namai pozoita yedamage yechitatu pauya futi panoda mbudzi dzemasungi uye anozvibvisawo ndozvinhu zvaanofanira kuti abvise padaro. Saka izvozvo ndo zviro zvaunofanira kundobvisa kune mwana wevanhu nekuti mwana wako anofanira kusungirwa. Ndinotenderwa kubvunza ibvunza. Ini ndaida kunzwisisa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichimborevei. Kuti zvinhu izvi ndiri kunzi ndibvise zvinenge zvichimborevei. Zvichidi? Nyaya iri kuitika taakunga tiri kutaura nemunhu asiri muungwe wamaungwe wese isu tinoziva. Kana tauya kudare unofanira kuziva kuti kana zvanzi zvichinzi zvese izvo zvinozivikanwa newamaungwe wese. Ameno anobva kupi asingazivi kuti kune damage, kune matyorwa, kune mbudzi dzemasungiro, munobva kupi? Ndinofunga bvunzwa nemuchinda agere apa haasi kuripiswa namamwe, ari kuputira vana wake. Kana achibvunza iye kuti zvamanditaura kuti mombe nembudzi dzinorewei, ari kudzokera kumashure. Mombe yababa, mombe yamai, mombe yematyorwa damage nembudzi dzemasungiro ndozvazvinoreva. Asi ini handinambobvira ndakagara namai vemwana we kana wandero kuti ndanzi kana kuti vatizira chaiko kana kuti vauya kuti ndavati uya tigare tese. Nini nemubvunzo wamuri pamwana mwana akauya seiko kana kuchira kuna kugara musina mai yako? Mwana takangosangana, ndofunga munganditendera kutaura nechirungu. Iya inonzi nevanhu 1 night stand. For 6 years. Iyo yakaitika pamwana. For 6 years here. Kwete 6 years. Mwana uyu zvakangove zvezuva rimwe chete. Mwana anoberekwa kamazuva mangani huno? Handinambobvira ndagara namai vacho kuti ndinogara nawo semukadzi wangu. Kana anonzi moto chaiwo hatinambobvira taita zvinhu zvakadai. Taakuchienda mberi, unozvibvisa rini? Dare rati unofanira kubvisa mombe 3 nembudzi 3. Unozvibvisa rini? Uye nemakosti ekuunzwa kudare. Makosti enyu imari? Wakabvisa mari? $100. Okay, ne $100 yemakosti. Masamoni nemari dzawabvisa. Unozvibvisa rini? Ina handina kugutsikana nemutongo uyu changamisi. Iye anogara papi Zimbabwe panokubuda munhu uyu ari kubuda papi ruseva rubva. Unogara kupi hanzi? Unogara kupi kwaishe ano? Kwaishe Mutasa. Kwa hauna mambo Mutasa. Mambo Mutasa. Zvinetsi even kwa hauna tinosvika kwa Mutasa tinouya tichikudii tichitora zvinhu izvozvo. Saka isusu taakukupa date rekuti udi ubvise kuti tikasike nyaya yako, nekuti tinoda kuti nyaya yako ikasike 1 week to pay. Handiti 1 week to pay. Imimi dzokai after 1 week pasina tutende tindotore kuhauna zvinhu izvozvo. Handizvikwanisi changamisi. Right, tapedza. Tingarambe tichitaura nemunhu asi uda kubatsirika. Tapedza. Tatopedza. Chisimukai muende 1 week to pay. Right. We meet after a week. All right.